Sura wabata foni yakasikana kupinda pandaida kuratidza kuti mudhara wangu inde kumba kwenyu so vakaona washa. Ya, vakufona. Mudhara. Madii ndiri kutsvaga ya musi kubatika muripi. Ndo kwamuri. Alright, regai tisvike ikoko. Ndinaye musikana wangu ndoda muoneka musikana wangu. Mosvika rimi musingazivi muroora. Alright, iripo mudhara. Regai tisvike kawani. Anzi vari kumba kwefriend yavo kuenda kwavaenda kuzoona friend yavo saka ngatingoenda ikoko. Ya mudhara. Nditsvage musi kubatika paukubatika tese. Oira mani. Ndo mudhara wangu What's going on here? It's so. What's the motor? What do you want to say? Funke! Sorry. What is the time? Mana bomb? Aku sorry dah, umur dah sebab tu barang dah susah udah, dah susah udah. Dah susah tapi ada yang sama mana? Bukan dia, bukan. Kamu nak doro? Tidak mau nak doro. Ayo betul saya. Muguzana azimdara mudani mskana. Ino sondo azimdara doro shamayo mskana. Funke! Sawa, mina fara nyaya zawe imbomira kuti pinda mota mdaraka. Asa mdara mdare. Iyo sawa. Mudani. Bakanyanya.